vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo veduwe. Nanzi makadi zvenyu mukomanashi. Can you please post for me? Asi makavigawo chitupa changu. Inini ndiri kuraramawo ndiri munyika ino yeSouth Africa. Ndine imwe secret yangu iyo yandiri kuda kutiwo ndinge ndichikuudzaiwo. Secret iyi mudzimai uyo wandakazosangana naye mushure mekunge ndazouya kuno kuSouth Africa. Secret iyi haatomboizivi zvachose. So mukoma, inini ndiri murume ane makore 40 years ekuberekwa. Ndakaita vakadzi vangu vaviri ndisati ndazowanana nemukadzi uyo wandava kugara naye pari zvino. So mukadzi wangu uyo wandakaita wekutanga, uyo wandakasangana naye apo pandainge ndichiri kuchikoro, inini naye takaita vana vatatu. Asi vana vose ava vari vatatu vose vakapera kufa. Nayewo mukadzi uyu mukoma, mukadzi wangu wekutanga, nayewo akazosvikawo pakungofa zvainge zvisina kana tsarukano. Then ndakati zoti ndaroora zvikari umwe mukadzi. Then mukadzi uya mukoma akabva azoita mwana. Mushure mekunge aita mwana uya akati achinosvika 6 months, then mai nemwana vakabva vazotanga kungorwara, ende kamurwariro kacho kavainge vachiita kainge kasingatombonzwisisiki. Then ndokubva vazoshayika zvekare. Now ndava mu3rd marriage, ende mu3rd marriage umu mandiri mukoma ndine vana vangu vaviri namudzimai uyo wandikazosangana naye kuno kuSouth Africa. Zvino mukoma uyu mudzimai wandigere naye history yangu yose iyi haizivi. Ndegedzai ndirondedzere zvakaitika pamudzimai wangu uyo wekutanga. So mudzimai wangu uyo wekutanga wandakazotorana naye mushure mekunge tamitisana patainge tichiri kuchikoro. Vabereki vangu havana kana kumbogara vamufarira. Iniwo ndainge ndisinganzwisise kuti why vainge vasina kana kumbogara vamufarira zvachose. In fact zvakatoitika ndezvekutoti ivo amai vangu vakabva vazototanga kutomudzinga pamba vachiti inini ndainge ndavaunzira hure rainge richitozivikanwa kuti rinodanana nevarume vevanhu. Kunyange zvazvo zvose izvo zvainge zvichitaurwa naamai vangu zvainge zvisitomborina kana proof zvamuchose, rwainge rwungori rwovengo. Asi nekuda kwekuti iniwo naye uyo ainge ava mukadzi wangu tainge tiri vanhu vekuti tainge tichidanana kwazvo, takabva tangoitirana chitenderano chekuti taisafanira kuti tinge tichizorambana. But amai vangu kusvika uyu mukadzi wangu achizofa vaingogara vachingotaura kuti manje pano haupagari, ende handina kana kumbogara ndafungidzira kuti amai vangu vangazotosvika pakundidyira mukadzi zvose nevana vangu. Zvakazoitika pamukadzi wangu uyu mukoma ndezvekuti semunhuwo wekuti ndainge ndava nemhuri yangu, ndainge ndava kungofambawo ndichingotsvakawo zvimabhindauko zvaikwanisawo kuti inini ndinge ndichizokwanisa kuraramisa mhuri yangu. Saka ndakazoti ndisipo pamusha mushure mekunge ndaenda uko kwandainge ndaenda kwainge kuchidiwa kucherwa rimwe tsime. Saka ndaiva nomumwe mudhara uyo wandainge ndichishandidzana naye ainge achitawo zvekuchera matsime, not maborehole asi matsime aya mamanual. Saka takati tiri kuya ndiye ainge aine foni ndokubva azoreceiva call. Haana kukwanisa kuda kundibudira pachena kuti call yaainge areceiva yainge iri call ye, asi akangoti tava kufanira kuti tinge tichitodzokera kumba zvaizvezvi. Saka paakandiudza kuti tinofanira kuti tinge tichidzokera kumba zvaizvezvi, ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda problem yacho yainge yaitikira kumba kwake mudhara iyeyi. Asi ndakazoti ndasvika pamba pedu ndokubva ndazoona kuti pamba painge pakaungana vanhu vemuraini zvekare nedzimwe hama dzemudzimai wangu, ende vanhu vazhinji vainge vachirakidza kuti vainge vabatikana neizvo zvainge zvaitika. Ndichizosvika paya mukoma ndo pandakabva ndazofind out kuti mudzimai wangu nevana vose vainge vafira mumba, ende vainge vakangofa vakaita zvekutemwa nenyoka. Nyoka iya inonzi black mamba ndo mafiro acho avakaita mukoma.
vose vakatemwa nenyoka iyoyo inonzi black mamba vari kuhope, ende havana kana kumbogara vawana mukana wekuti vange vachikwanisa kuzomuka kuti vakwanise kudanidzira kuti vainge varumwa nenyoka. Ameno kuti nyoka yacho yainge iri nyoka yaMwari here kana kuti yainge itori nyoka yaSatani. Asi mushure mekunge ndazosangana neizvo zvandakasangana nazvo pamusoro pevabereki vangu, nawo ndava kuziva kuti yainge isiri nyoka yaMwari asi yainge iri nyoka yaSatani. Akanyanyisa kundirwadza mwana wangu wekupedzisira. Zvainge zvichirakidza izvo kuti nyoka yacho yainge yakamuruma too many times. Ameno kuti nyoka ndo zvainoita here kuti inokwanisa kuruma munhu more than 10 times, nekuti mwana wangu vakati vamutarisa vanhu vakabva vati zvainge zvichirakidza izvo kuti mwana wangu wekupedzisira ainge akarumwa kakawandisisa nenyoka yacho iyoyo. Zvino mudzimai wangu akazoti avigwa zvekare nevana vangu vose mukoma vakangovigirwa mumusha. Then ndokubva ndazowana zvekare ndakawana mukoma. This was out of desperation iya yekuti sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndashayikirwa nemudzimai nevana, ndakatomboita sekunge ndainge ndava kutoda kutopenga. So nekuda kwezvose izvo zvainge zvaitika, ndakazoti ndawana zvekare umwe mudzimai mushure mekunge tazozvara mwana tose. Iyewo akabva azotanga kurwara. Ameno kuti ainge achirwara nechirwere chainge chakaita sei, but aitoita sekunge munhu ainge abatwa neHIV. Vanhu vakangotanga kungoti ndainge ndazvitorera murwere wangu, hanzi ndainge ndakazvitorera chigulani changu. Ende guwa iri munhu akatotanga kutorifambisa vainge vari amai vangu. Kubva zvaakatanga kusvika mudzimai wangu, vakabva vangotanga kumuvenga, vakabva vati zvino tazowinzirwa chigulani munhu anozvirwarira zvake, zvekuti by the time mudzimai wangu paakazobatira paMaviri ndega ndakazotanga kutombozvidhauta kuti kowai mudzimai wangu ari kuperezeka kudai. So but taitova tiri vanhu vekutoti taitoenda tichinotestwa ende tainge tichitongobuda tose tiri negative, zvichirakidza izvo kuti pakati pedu painge pasitomborina munhu ainge aine chirwere. Asi amai vangu vaingoramba vachingosimbirira nyaya yavo iyoyo yekuti ndainge ndavaunzira chigulani mumba, ende vainge vakangomuvenga semavengero avainge vakaita muroora wavo wekutanga. Asi uyo vainge vasingamuti rainge riri hure, vainge vachingoti chigulani ichi chichafa newe. Ende mudzimai wangu mushure mekunge azozvara mwana wedu, then ndopa akabva azoshayika. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndazogara ndiri ndoga ndisina kana munhu wandainge ndiinaye. Ende ivo vabereki vangu vaigara vachingondikurudzira kuti dai wasiyana nazvo izvi zvekuroora nekuti nguva yako yainge isati yakwana. Asi chainge chichindirwadza manje mukoma ndechekuti pane vamwe vana bamunini nevana bamukuru vainge vatovawo vanhu vekuti vainge vatomisa dzimba dzavo, yet inini vabereki vangu vainge vachindikurudzira kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizomhanyirira kuita mudzimai nevana, nekuda kwekuti nguva yangu yekuti ndinge ndichizoita zvinhu izvozvo yainge isati yakwana. So kuvabereki vangu ndini ndega mwana wavo wavakangozvara. Asi kune dzimwe mhuri vana bamunini asi kune dzimwe mhuri dzekwana bamunini nekwana bamukuru kune vana vakati wandei. Saka kuvabereki vangu ndini ndainge ndiri first born zvekare ndiri second born. Ndo pandakabva ndazosarudzawo kuti regeredzai ndinge ndichiuyawo kuno kuSouth Africa kuti ndinge ndichitsvakawo chekuti ndinge ndichizorarama zvekare nekuzochengetawo vabereki vangu. Mukoma ndakazoti ndava kuno nekufambawo mumaprofita, ndo pandakabva ndazotanga kungonzwa kuti vabereki vangu vainge varivo vainge vakakonzeresa kuti inini ndinge ndichizorasikirwa nemhuri dzangu mbiri idzo dzandakarasikirwa nadzo. Zvekare vainge vachikonzeresa kuti marelationships ose awo andainge ndava kupinda maari mushure mekunge ndazouya kuno kuSouth Africa asakwanisa kubudirira, because ivo vainge vasingatodi kuti ndinge ndichiroora zvamuchose, because maprofita awo
maprofita acho awo andainge ndichienda ndichinobatsirwa kwaari vainge vachitoti inini nditori nevana, hanzi vana ava vatori kunyika dzimu, zvekare nditori nemudzimai wandiinaye. Mudzimai uyu haasi mudzimai wepanyama asi mudzimai wepamweya. So mukoma, zvose izvi zvakati zvichiitika ndo pandakabva ndazongokaruka ndadaidzwa kumusha mugore ra2017 mushure mekunge kuchechi uko kwandainge ndichinamata tanzi taifanira kuti tinge tichienda kugungwa. Yainge iri nguva yeEaster, saka pakereke ipapo pandainge ndichinamatira vanhu vakabva vati taifanira kuti tinge tichizomboenda kugungwa kuti tinge tichienda kunoteura tichinorasira mitoro yedu kugungwa ikoko. Zvino vabereki vangu vakabva vatanga kundipa pressure zvichinzi mudhara vainge vachirwara, saka ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kumba sezvo ndainge ndiri ndoga mwana wavo, ende handina kana kuzotokwanisa kuti ndinge ndichizoendawo nevamwe kuEaster kuya semarongero ainge akaitwa muchechi imomo kuti munhu wose ainamatira pasangano ipapo anofanira kuti ange achizobatana nevamwe tobva tazoenda kugungwa tichienda tichinorasa mitoro yedu kugungwa ikoko. Ndakazoti ndadzokera kumusha zveshuwa ndakasvika mudhara achirwara. Mudhara vainge vachirwara zvainge zviri serious, zvainge zvichisiririsa. Ndega ndakavatarisa ndakabva ndaona kuti apa mudhara vanokwanisa kuzongotisiya anytime because painge pasisina kana chiraramo kana kutaura vainge vava kusatombogona mudhara. Musi wandasvika mukoma semunhu ainge aneta because bhazi racho randakabva naro kuno rainge riri bhazi riya rekuti raingofamba richingoti pano ramira, pano ramira, pano rafa, pano rafa. Mukoma ndakazoti ndasvika kumba sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndakaneta nerwendo rwangu rwandainge ndatora rwekubva kuSouth Africa. Ndakabva ndazombosvika ndokubva ndazorora. Ndakati ndakarara mukoma ndokubva ndazotanga kurota baba vangu, asi baba ndakati ndichivarota ndakabva ndaona kuti baba vainge vasingatomborwari zvachose. Ndo zvavainge vakandiudza ipapo pavakauya kuhope kwangu ndakarara ari masikati. Vakabva vangoti mwanangu tora bengo iyi. Munoona kune mamwe mabengals aya ekopa, saka vakabva vazonditambidza bengo riya. Vakabva vati mwanangu pfeka bengo iri muruoko rwako. Ndokubva vangoti bengo iri ndo richazova alamu yako paya paunenge uchifanira kuti unge uchizomuka. Bengo iri ndo richazokuudza nguva yekuti unge uchizomuka. Zvose izvi mukoma zvakaitika ari masikati, asi ndakazoti ndapepuka mukoma pandakatarisa kuruoko rwangu rwekuleft ndokubva ndazotoona kutoti ingawani muruoko rwangu ndainge ndakapfeka mabengo aya ekopa. Zvinhu zvekuti zvakatondishamisa, asi ndakabva ndangofungidzira kuti sezvo ndainge ndiri munhu ainge akanyanyisa kuneta, ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda amai vangu vainge vanditambidza bengo pamabengals ababa vangu because baba vangu vainge vachimafarira kumapfeka mabengo iwawo aya ekopa. Then ndikabva ndazongosiyana nazvo. Amaiwo ndakabva ndangonzwawo nungo kuti ndinge ndichivabvunza sezvo pamba painge painewo vanhu vainge vakati one day. Zvadaro mukoma kwakazoti kwava kuma2 am kunze kwainge kwava kutoda kutonoyedza. Ndo pandakabva ndazongotanga kungonzwa bengo riya richindishinya, ende bengo iri mukoma rainge risisiri bengo. Ndakabva ndadzwa kunzwa kakutonhorera, ende ndakati ndadzwa kakutonhorera kaya ndikabva ndaziva kuti iyi yainge iri nyoka chete. Nyoka yainge yakatozvimoneredza paruoko rwangu. Izvi ndainge ndichingozvinzwa pandainge ndichiri kuhope. Ndainge ndakabatirwa nedzimwe hope dzainge dzisitombori normal zvachose kuti ndinge ndichimuka mukoma. Ndainge ndichitokoniwa kutomuka kwacho, asi ndaitonzwa kutoti ndainge ndichitonzwa kuti chinhu chakandimoneredza paruoko harisisiri bengo asi inyoka. Kuti ndinge ndichimuka zvainge zvichiramba. Ndakazotomuka mushure mekunge ndanzwa umwe mutsindo, rainge riri zimutsindo pachiita sekunge
painge paine mabhiza ainge akawandisisa ainge achifamba aripo panze. Ndo pandakabva ndazonzwa izwi rababa vangu. Izwi iri rakataura riri rababa vangu rakangoti kwandiri, mwanangu, ndini ndakakuzvara ende chibuda panze nekuda kwekuti nguva yako yakwana. Mukoma, ndakabva ndangopepuka. Ndapepuka kudaro ndakazongokaruka ndatova panze ndokubva ndazoona baba vangu. Baba vangu vainge vakamira varipo pachivanze paya vachirakidza kuti vainge vari mutano, vaiva munhu ainge asiri kutomborwara oro ainge arikavha. But baba vangu vainge vasina kumira vari voga, vainge vakamira vaine mamwe mapere achirakidza kuti mapere awa ainge ari avo ari maviri. Vakabva vazoti kwandiri, mwanangu, mapere awa ndakumutsira kuti ndinge ndichikurakidza mapere awa nekuda kwekuti basa rawo mapere awa kubva kudhara nekudhara ndisati ndatombowana amai vako avo vakazokubereka. Mapere awa ndainge mapere iwawo ndainge ndatova nawo kudhara. Basa rawo mwanangu, mapere awa andiri kuda kukupa nderekuti Anopota Achiba Chikafu Mumatura Evanhu, then over azokupa chikafu chiya chaanenge aba. Asi mapere awa unofanira kuti pano nepapo unge uchizomatendawo ende unofanira kuti unge uchizomatenda neropa. Mukoma, zvinhu zvainge zvichiitika panguva yacho iyoyo paita like painge paine umwe munhu aipota achiita fast forward, achipota achiita slow motion pazvose zvandainge ndichiona, because mushure mekunge baba vandiudza zvose izvo zvavakandiudza ndakazongokaruka tatomira kumakuva. Saka hama dzose dzinongoviga panzvimbo imwe chete ende makuva acho ari padhuze neapo pakazovakirwa nevabereki vangu ende panoita kunge paheroes eka chaipo. Takati tava kumakuva ikoko ndokubva ndazoona kuti paguva pacho patainge takamira tiri pamusoro peguva rainge riri guva ravatete. Ndakati ndava kuda kunobvunza baba vangu kuti ko nhai baba, ko tiri kumboiteiko kumakuva kuno zvekare, ko takamirireiko tiri pamusoro peguva ravatete? Baba vakabva vazoti, nyarara mwanangu, zvose zvauri kuda kuti unge uchizondibvunza ndinozviziva. Mibvunzo yose yauinayo ndiri kutoinzwa uchizvibvunza muhana mako. Ndokubva guva riya mukoma razongozaruka riri roga. Guva riya rakati richinozaruka mukoma ndokubva ndatoona kuti tainge tisisiri munyika ino asi tainge tatova kune yainge yakaita kunge nyika dzimu, nyika yakatosiyana nenyika ino yatiri kurarama mairi. Ende mukoma, zvinoitika ndezvekuti munyika iyo isiri nyika yatinorarama ende mukoma, nyika dzimu haisimbori kure. Nyika iyoyo inyika iri padhuzesa nesu asi kungoti isusu hatitombokwanisi kuti tinge tichiiona. Takati tava kunyika iya yamukoma ndokubva ndatoona zvose zvakaitika kuna vatete vangu. Ndopandakabva ndazoona kuti baba vangu vainge vapinda nene muguva ravatete kuti vange vachizondirakidza kuti ivo vakachekeresa sei vatete vedu. Zvakaitika kuna vatete mukoma ndezvekuti vatete ava vaisafanira kuti vange vachizoroorwa nekuda kwekuti mhiko dzose idzo dzakanoitwa nababa vangu pavainge vaenda kunotora mishonga yavo yekurimisa, zvekare nemapere awo acho avainge vandirakidza vachiti mapere aya anoita zvekuba chikafu mumatura evanhu. Vainge vakati hanzvadzi yavo yaisafanira kuti inge ichizowanikwa. Zvino vatete ava vakabva vazosanganawo neumwe murume uyo ainge achinamata. Saka panguva yacho iyoyo murume wacho akabva azokurira mishonga yababa ndokubva azotora vatete ndokubva vatoita musha wavo. Asi nekufamba kwenguva baba vangu vakazongoramba votumidzira zvidhoma zvavo kune murume wavatete kusvika iye achizosvika pakuzoramwa zvekunamata. Akangoti aramwa kuita zvekunamata ndopavakabva vazomuhwina, then vatete vakabva vazoramwawo musha. Vatete ava pavakazoramwa musha vakabva vazodzoka pamba pedu isusu ende havana kana kuzomborarama kwenguva refu ndokubva vazoshayika.
musi wakashayika vatete ava. Kunyange zvangu ndainge ndichiri mwana mudiki, asi takati tirimo muguva ravo vatete ava, ndakatoona zvose zvakaitika. Baba vangu ndakatovaona vachitomuka vachibuda mune imwe imba iyo yavainge vachishandisa sebedroom yavo, ndokubva vabuda, asi vakabuda vasina kana chavainge vakapfeka. Vakati vabuda kudaro, ndokubva vazoenda mune imba iyo yainge ichishandiswa navatete vachirarirawo mairi, but vatete panguva yacho iyoyo vainge vachingorwara nechirwere chekupota vachitemwa nemusoro. Saka baba pandakavaona vasina kupfeka, vakabuda mumba muya ndokubva vatenderera. Vakabva vazoenda pahwindo remba iyo yainge ichishandiswa navatete. Asi zvakazoitika ipapo mukoma ndezvekuti baba ndakabva ndazoona kuti maoko avo awa akabva azotanga kustrecha, ende akatongopinda mumba sekunge painge pasitomborina kana windo zvamuchose. Maoko avo akati astrecha baba vangu, ndikabva ndatoona kutoti vainge vatodzipa vatete, ende vatete vakati vadzipwa kudaro, ndopa vakabva vazokwanisa kuona kuti munhu ainge achikonzeresa matambudziko ose awo avainge vachisangana nawo vainge vari baba vangu. Asi yainge yatova too late, because baba vainge vatomukira kuti vange vachivapedzisa vatete ava. Baba vakabva vazodzvinya vatete kuzosvika vatete vachizofa, ende vatete vakafa vachiona zvose izvo zvainge zvichiitika. Vatete vakati vafa kudaro, baba ndokubva vazodzokera mubedroom mavo, ndokubva vazomuka zvino. Pavakazomuka vainge vamuka panyama, vakabva vazobuda mumba vainge vari ivo baba zvekare naamai vangu. Vamuka kudaro vakabva vazodzokera zvekare muimba muya umo mainge makarara chitunha chavatete, asi hakuna ainge achizviziva panguva yacho iyoyo kuti vatete vainge vatoshayika. Baba vakati vapinda mumba muya vaina amai vangu, ndopa vakabva vazosimudza chitunha chavatete. Baba naamai vangu vakati vasimudza chitunha chavatete, ndokubva vazoenda nacho padoo. Dhoo rainge rakavharwa, ndokubva vanochisiya chakaita zvekuzendamira padoo. Vakachisiya kwekanguva kakati rebei. Zvavainge vava kuita pamubhedha apo painge pakararwa navatete handina kukwanisa kuzviona, because pakabva pazongotanga kungobuda chimwe chiutsi. Chiutsi ichi chainge chichiita sekunge chainge chichisimuka chichibva pasi pemubhedha. Saka zvose zvavainge vava kuita vabereki vangu ndainge ndava kusakwanisa kuzviona, asi ndakati ndakatarisa chitunha chiya chavatete icho chainge chakazendamiswa padhoo chainge chichitochururuka misodzi. Vedare ndo meseji iyo yakabva pavoice note randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Saka mavoice notes acho avakatumidzira akati one day ndichadzoka zvekare nenyaya yavo mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we, kutogara nemurume wako uchitoti ndawana murume wangu, apa murume atoriwo nesikireti yake yekuti kumashure uko akarasikirwa nevakadzi vake vaviri zvekare nevana vake. Zvakangoma hazvo vedu we. So ndichadzoka zvekare ne the rest of his messages.